Umbite panzi. Omwe sorim class. Anacharuta apata kuzuru Sa yapo utauro uri kumashure kwa kuse. Wata naruti chi? Andine nzara. Sa yo aunobva kumba kwenya munobva mabikirwa aunodya. Atadya mabati. Shavya chirupera. Meti. Sa apo already zvine zvititaura pa zviri kupindirana papi nezvendiri kubvunza. Komabhuku ako already yo temese bhuku mako ndikuona hauna chorunyora rato blank amwese ari kungonyora iwo hauna kana chorunyora teme yakutopera hauna chokwambonyora leo. Andinonyora asi zvendonyora zvioneki manje. Uchita zvechikoro pauyapono bvisa nditori nekepi takati hadzidiwi pachikoro bvisa magirazi ko kepi ndakarambidzwa kuti pachikoro pana hadiwi makepi masangano vanopiswa kamhiripiri svika padhuze urutize svika padhuze anenge mungu ndinondirowe ikazi mukati nditura mezi ini yandi kuti ndikazi x plus x ndimuro nditi x akazvaura ngesikuru yandingaigarisa because imi mamungamboti inini mwedzi wese anodiwa nabereka kwezuro hakuna ba saureuruvepi mati urubve unonga uchibva everyday uchiti unonga uchibvepi kumba kwacho kunani anogara nawo kumagaidi andomarigi chokuonu nditi uyapo unyasodairi zvenduribvunza ndo zvenduribvunzeri anorambidza futi kuva nemafoni here ichichirape inza kuno iyi kunova namukoma ako wataura cheu utaura kuti foni ndadini foni waisepi oneto uyapa ndati usataura rumashure bangu bauyapa vabonyasitaura kuti unoti foni ayendi ndakati mafoni pachikoro kuti tirudii adiwi saka iyo wayonipi wauyire newe andanhonga ndandotodadzira pane munhu adesa